SADC Summit turns Mnangagwa regime into a joke. Mashoko ari kubuda chinyogo panapa munyanda radio chiti aiwa SADC Summit aiwa vanhu veiona as a joke, but zviri zvinhu zvakutoitika. Satapinda mashoko abuda chinyongo panapa munyanda radio ndokuti bva subscribe or like utina on the bell icon. Chipinda vanyora vachiti one simply needs to tune into or read the state-controlled media in Zimbabwe to discover how the country has become a huge circus. All this simply because of the opportunity to chair the 44th SADC Heads of State and Government Summit in August this year. One would be excused for assuming that this was some great honor which is preserved of only the most outstanding nations in the Southern African region. In fact, this is not even portrayed as Zimbabwe, the country assuming the chair, but packaged as the personal victory of President Emerson Mnangagwa. The term elected as SADC chair is played around with reckless abandon in a mischievous attempt to creating a deceptive impression of Mnangagwa having won an election against fellow SADC leaders to chair the summit. Wow, talk about desperation. Mashoko ari kubuda panapa zvinzi aiwa vanhu ungatarisa state media iri controlled munyika yeZimbabwe munoona as if aiwa idi Mnangagwa anyasi kudeserva kuva the SADC chair. Zvinhu zvaaita zvaiasi kukodzera kuti aiwa mutungamiri uyu ngaarewadiwa nechairmanship, but kana mukazopinda munyika macho muchizoona munyazi kuona kuti aiwa pakaipa nakubva kumvera nhau dzema-elections ndozvikaitagwa panapa. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pemashoko apa. Nekomment section medu, so no subscribe, kulike, chonotira on the bell icon.